Zimbabwe. Gorerino abana chakana gorerino rono sangana vapoti gorerino abana chakana gorerino rono sangana vapoti zapia wina abana chakana zapia wina rono sangana kumapoti zapia wina abana chakana zapia wina rono sangana kumapoti gorerino abana chakana gorerino rono sangana kumavoti zapino wina abana chakana zapino wina rono sangana kumavoti ndinotenda hama dzangu makasarudza one president makasarudza presidency inotungamira vanhu handiti ndimi makasarudza muprovince saka ngazviite iko mutarise kuti presidency yenyu iri kuita basa here presidency yenyu maofisi akavhurika motichaira mafoni motibharira mawhatsapp kwete kunyomba kwete kukritisa zvisina basa ngatipindei muwhatsapp tichivaka sangano redu ngatipindei muwhatsapp tichivaka nyika yedu nyika inoda vanhu vakazvipira nyika inoda vanhu vakasimba nyika inoda vanhu vanodana nyika inoda vanhu vane vhizhini zapo yakagara ine vhizhini kubvira 1961 yekutonga nyika ino yekurongedza vana vevhu taiti vana vevhu tasarudzi munhu tichiti vana vevhu tichireva kuti tiri vanhu vamwe chete saka zapo yagara ine vhizhini iyoyo yekudhevhelopa nyika iyi yekuti nyika ikure vanhu vakazvipira vese besingawani kana sendi da kutaura chishona ndokumbirawo kuti vanhu kasva kubuda kune southern region mutaure zindevere musanyare inini handinyari kutaura ndoziva kuti chishona changu chine mabhamba asi tine chiviri nekuti ndine rudo rwevanhu ndine rudo rwendimi dzese dai ndichibvuma ndichidzidza ndimi dzese chitonga chivenda chisvutu ndogona zvangu kuchana chikaranga chemukomana uyu ndochigona saka ndiyo Zimbabwe yedu inoda kuti vanhu vezivane vedane sivambisane musevenzi siphakamise musevenzi sonke singehlukani sibe i-one family ndiro chokwadi takapiwa nababa baba Zimbabwe, father Zimbabwe. Mweya wake uyo ngaupinde kwatiri ngaupinde kuvanhu tiusevenzese tiregere tirege Oh!